I just want to say I'm very sorry. Anya utsinye kana funzo akanditi andikunyebere muswa watakaita find out kuti ndiya ati manipulate tusungisa atina kurara. Hezvo yangu vachenjekedi as mama fotata vasara voga nekuti Kismo azosara akungendezika. Tiri panyaya yedu keeping up with ngendezi kuda nyaya dzevanhu yezvitachokoka imikani zvakaoma. So Maloti aenda kunoona Kismo uyo azodurura zviri pamwoyo pake zvarwadza Maloti nezvokuti musikana achine mama hours community service ari kuti iye that was not her intention kuti amusungise asi nekuti Colorful anga achivharavhara nyaya dzake ndosika Kismo azosara ari muprison akonfirma kuti musikana akarara kujere haana kubuda nezuro. Kismo azokonfirma kuti Colorful musikana ane hutsinye ari manipulative uye anonyanyisa kunyepa. Ataura kuti anorara nevakomana vevamwe uye maboyfriend ake ese ari kutenakala kuti kuratidza kuti musikana ane chiri paari chaari kusvitsa vakomana. Haana kuzotaura ake kuti maasidzi kana kuti ndezvimwe zvakadaro asi aburitsa pachena kuti iye kana mukomana achinge angorara naColorful iye haachatozvikwanisi kupinda pazviri. Nyaya yazopera zvakanaka. Maloti akumbira regero akati sorry muningina wangu ndokubva azopuwawo ka $20 kekuti anobatsirika kumba. Regai tise vachikumbira nawo regerero. Nandisina kubuda but inini chakatika ndechoti musikana paende pa pressure kuti clear chat redu andizi ndakaziya kuti akunyebera ini machatsi angu esa nditora naibva ndamapaketini kuti imi muzeti nini zvandaitaura andizwana kwaaroti ndi akauya kwandira chiseka for you ndifare akauya chikumbira help unzisisa patikaenda kunamuka dhedho wake ndakati ukatarisa chat avasi dhedho wake ine nakanditi dhedhi watu akandifonera na1 Maloti nandisina mari ndakaita chimbadzo nerudo akabhadhara chimbadzo nanasi akatanziwo ndi unongopinga kuzokangwera kana wasvika na president akangoona ndakaita chimbadzo akandifonera na1 ukavunza gudo ndikaenda palezvo gudo ndikumbira help ndikabuda ndikachimbadzo ndikanotaura ndikandikumbira help dhedho aColorful vafa apa kwatiranga akangobuda achingoenda ndikati ko ana mali zvikanzi ndanyamwa kana senti mwana wame wangu ndikati naiwe Maloti wakauya kunokiwa ukamufonera wangori wani muromo chimaloti ndikuda astra kati ndipe nhambe ekokeshi uri pandiri waya chikoshesa kutengera madrugs asingakoshesa kuti uende pamari zvikanzi handizive vada kutondiuraya unzisisa tanatswaka uvunze Abuja uvunze Abuja pawakafonera Abuja iwe uchitaura naTanatswa pafoni uvunze Abuja ndakachema ndikati Colorful kana uri munhu akakwana respect Maloti ina handiziva nena Maloti unzisisa ndobva ndatomutsanangurira pakatangira kutukana kwangu newe ndaita challenge yesongwe pasori ndikatoti if you check indika kesa tumoto Maloti vasvika vanisuka I didn't know reason yaita sei nezuro vanhu wewe takatouya pakati peusiku polisi yaposta kuti wabuda tikata waita sei muchitaura nyaya chitaka muchitsvagira transport and communication tishongono dindwa kukoti chero musiboimi alright Brian aripa ETNB ngauye nefoni yamaimakara ndikamuti zvoni zvoColorful ndachikumbira kana pekutora naMaloti she's a good person dangomuti sorry chero ari ndiye akatanga kundituka hadeserve kutodzoserwa because ane good words ukundizoti iwewe wawanikidzwa nangende atoona message yasendera ainyepa nongowanikidzwa nangende iwe but andopona machatsangu naye mwana anza akati ndawanikidzwa ndakarara nangende akatonditi ndine nhumbu akatonditi ndine nhumbu akatonditi ndine nhumbu akanditi ndaendeswa iwewe hanzi wakamubhukira Jameson hotel kozi ndakazosvika akumba ndichibva kudelivery saka akabvirei kuJameson kwacho hanzi ndabhadhara $100 ndikapuwa $100 nangeni but anga futi undikumbira mari ndikati $100 yapuwa yaenda yapera here mari yapuwa nangeni
ndikatanga kutraya kufonera ngende atokumba foni yakangodairwa but yaisataureyo ndo waitaura background kanokuona ko yakapostwa naketina so ndo pandakataura nangende ipapo ndobva tora foni yakismolight tikatompopotera akauya kupeji kwako akakomenda achikutuka foni yakismolight akatora foni yangu ndikatusa komente papeji ramaloti nefoni yangu andizvairi akatora mafoni evanhu vanosvika 4 ubvunze abuja takatengotonetsa naye abuja aripo takagara mumwe because abuja ndiyakazonondisiya kucommunity service ndikatusadaro kismolight mwana mudiki ana chanoziva nezvekuno kwararo domukwadzisa akasanganikwa naye anorohwa izvozvo hazvisisina basa waiziva I just want to say I'm very sorry. Akauya kwandira chinoziva bibenzi akatozvikloka nezuro anzi ana malo vari kundi abuse ndikaisirwa foni yangu yadzima pane chajere ndikuratidza ndana chandakaclear mufoni mangu naye ifo ichaja ichi ndiri kuabuse kakisimo nditsvagero mari yerent ndikatangotsvaga mari yerent mina ndikuradze chat rangu nalandlord vake ane 4 months asati akaenda pasocial media akandisvibisa kuti ndakadya mari yake ndamari yakandomawiri akaita kwandiri andina mari yakandomadzokera akaita akati uyu ndiafona akati daudanana newe kumbira regerero kuna ngende uye padhuze newe ndo zvakataura kwandiri kalafu ndakamwangidza akarara neboyfriend yangu ndikamuregerera ndikamuti tsokeiri kwete ndiri mumba mandiri takaenda out ndobva tadzoka takadhakwa vakafunzirwa ndakadhakwa zvekupenga saka iwe vanditi pawakazviona kuti musikana uyu pepa nezuro pawakasunga wakadii kutaura tiri mumota inini ndandisiri kuziva unoziva kuti reason yandakafungidzira ndeyekuti ketina aenda palive nene ndakafunzirwa kuti ndiwo nyaya ende ndo zvandakatosvika nditaura kuti ndo zvatakusungisira ndakatoti ireason yekuti ketina akanditrapa ndobva ndiendesa palive ndisingazive of which that time ndandisina data but ndakazonzwa mainterview raindiita ndikabuda ndikanotsvaga muna nedata ndikati secha kuti ketina hasi palive here izvezvi ndobva ndasecha of which live yange yakutokatwa ndobva ndakata ndobva ndatsvaga mari yedhata nasina nasenti vibes stiwewe ndiye akatoya nemari munhu akafa uyo havasitombori baba vake ende mabudiro akaita kumba anombo vaiziva mwana kuziva takazotanga kutaura atoikoko chiona takubva kunhamo ndandisisina kana senti akati ndikukumirotengerwa chikafu ndine nzara chichichi kamari kese kandandinako handisisina kana senti inandi iye anoita madeliveries akawandisondidariko nozoti kala anodhelivera 300 per day ndakamusendera $15 per day ukamusendera $15 akatinyima mari yetransport tikafonera munhu akatimirira osvika na10 mutauni mozi yawo yari kumhanyamhanyayo ndiye watikafonera akagara mutauni kuti atipe $5 akati indrive $7 kuya kwamuri akasara nechenji $7 akatinyima $1 rekukwira kuya paglenora tiri 3 inini kismolight nanata abva achindarwa nababa waameya kunhamo anonyepa chakaitika baba amiye akava ningirikina inini ndakatomudza ndikati iwewo kalafu dai ine ndandiri munhu ari bheti pawakandiudza kuti pindira nyaya dzako namaloti ndakakupindura kuti muchitangonetsana kalafu anga asingafambe murodhi unoziva here maloti achibvomba kwenyu achitya kurohwa nemi ndikamuti unotukirei vanhu kana uchitya saka pakunhamo pepe akakusiyai mune nzara musina transport akatisiya tisina transport akatitikiwangu ndomufarira kupi kwandinomufarira saka unana maloti avakufarira havana kuya achichema akandifonera achichema ndasimuka na1 tikagara pashogramutenga ndikatanga kupopota ndikati kona zvachikuitwa nemunhu ari kuti draw tasvika panapadzina kwatinoziva but vari kuti ignore vari kuti tanzitsvagai transport muteri totera kupi kwatinoziva bosi kwavo kumapurazi kumapfanyapfanya chaiko chaiko mukati takagara pashoground svika takuterwa nevanhu vedombo taunganirwa nevanhu vedombo takuda kutorohwa kuda kubirwa ndikatanga kufona ndikati nhaye wangu bohere yawako ndita ndiwandifonera kuti kuri pama1 une nzara vanhu vari kukuizvekuti iwe ndasvika kunhamo mupurisa uyu ndiye atozoti hauna ubuda
akati koseko musinazotaura neni tikati aiwa Kismo abuda tatoona chitechi mavidhiyo kabata hana ndopata vakatotireka timhanye kuno ukachasimba kwedu kwakatozara vanhu chachitorekodha choshuta music ngatiendei tisatarara inini ndatozoudzwa nezuro manheru mupurisa ngari pajite manheru yanzi iwe ukuziya here kuti ana malo vakauya nezuro vachida kukuburitsisa but takavati munopedzerana kukoti ndikati vakauya ndobva ndazofonerwa futi kumba unzi maenda chikumba iye manje akuudza Ketina kuti akaudza kuti chi hanzi ndabvisa nhumbu here hamheno zvari kutaura zvikanzi Kismo aona ropa akati ndariona kupiko ndiri mukati nyaya yavo iri kukrasha pakuti vari kunyepera vanhu kuti wo wabuda ndarionepi ndiri mukati anya utsinye kana fungonzo akanditi handikunyebere musi watakaita find out kuti ndiye atimanipulate kuti usungisa hatina kurara anya utsinye kalafu ane utsinye unzwisisa ndakapedza gore nchigara nakalafu pandakamutoresa kwanza wabhadhara rent $40 uchitungisa ndikamutora ndikatanga kugara naye ndikadzinga leni ndegara naleni ndikadzinga leni ndikatisiya ndimbogara nemwana lena akashaya pekugara unzwisisa lena akatanga unogara kuSouth Africa waakutoita saka vanzi vari kundita rafu ndine nhumbu iwe inini akanyatso aindifonera so nenchikupa mascreenshots ese pane nchitaura namalo handibvumidzoita boyfriend anzireti anenge achida kuti ndikurwe nani tatso nchizokurwa naho lengendi akati hanzokamurambidzodanana nalipo iwe akatonditi Kismo anzi vauyazokurova ndiripo I will help andikusiye uchirohwa ndiripo aiwa iwewe yanzani Kismo izvo zvazvisisina basa isusu edu hatizorara ndochandinozoshaya hazvisisina basa chakakosha ndechekuti wakutoziva ndizvo mwana iwe family yangu haidi kuona kalafu ndinodzwa munhu yachakupinza pakaoma siyana naye manya kuti uende kujeri achitaura nana antizozo unzwisisa achitaura nana antizozo but inyaya yekuti isusu inini kusungwa kwandakaita mama wangu kuti azvizive vakatodedzwa vari pachechi kunzi mune mwana ari mukati ende mangwana mukasenda izvezvi nemunamato andikupa kutoenda kuti iwe anyadzani sepapapa sei aida kuti usungwe aida kuti uende kujeri asi arachigara pamba because akabva atizvoni handisisiri safe saka hazvitoti tichingoite zvochimuchikizira akufanira kutorara because vanhu vese vakomana veve vaizonondirova vanonzi ana chairman nanani vakomana vapi because vanga vari muraini isi time odango kuchikidzira akati hazvitoite Brian netsefi chakanoitika ndechekuti iye akafanondudza akanditi ndiri murodhi takazozviona paketina izvozvo ndarohwa nana maloti ndobva ndati uri papi ndiyo ndikutoya kozi kana kuri kurohwa ndini ndaburitsa machatsi ako tofanira kutorova kaiwewe tofanira kurohwa tese ndobva ndatomuti uri papi ndiuye izvezvi ndikurescue zvikanzi hazvitoti uye ndini ndakuya fanira ndibikira sadza nebeef ndobva ndatodza timu randanaro ndikati mugonava tatrikwa isi either mheno kuti ndikuyazorohwa kana ndikuyazoitwa sei nzwisisa ndobva ndatodedza boys kana mukatasa muraini mamakazara vanhu kozi yanga ati mukuya nemagunzu achinyepa kazara nemapurisa kanzi vada kutokurova kwokupedzisira bvati yavari kuya nayo ndasoyakona dai ndakaziva kuti polisi ndaisatombotisa ndasoyakonaiza ndaitoti igunzu iwe dai yange iri polisi ndaimhanyira here pakombi yendonoti yewo because munhu aikutandanisa ndewe indrive saka ndosika wakatotiza cause mapurisa akazoita kakuteera pamashure indakatoti hotsika ndorimwe remamonya acho pakatondibata ndakatoda kutomurwisa kana ukazviona ndobva ndatibatwa navo vakawanda ndikarova uyu vari mumota vakabuda ndoita sei ndokwadzwa regedza ndikule ndobva ndamira ndokumira kwandakaita kana ukatarisa aindipuruzira nekuseri ndakagara pasaidi pako mumota imomoya mwana ndikamupusha uko pane pandikakudhuma so ndikamupushira uko aindipuruzira zvaya zvekuti uri mumwe wangu hapana izvezvi nanhasi angachirungoisa mameseji ndaiauya ndeujeri ndaisira Kismo light kuzodini musikana wayo angadai ane mota ane pekugara pakanaka but apa pakabhashandi anoita madeliveries kundidarika anoda luxury life ndakamuti uda kugara 2 rooms une property ye 2 rooms hauna ana property ye 2 rooms ndogara mu 1 room maloti
4 rooms inonzi saka kana wane 4 months usingabhadhire rent ukugarira panhu pausingaafforda anoafforda but anokwana anokoshesa kuchengeta vakukoshesa vanhu maboyfriends mari yake yese akada izvezvi anodanana nakalibho mwana kadiki ibo kalibho kapera kasviba ndakamubvunza ndikati mwana wevanhu ari kupera nei Kalafu mwana wevanhu ari kupera nei inini mulife mangu handidanane nemunhu akakwirana naKalafu no matter what chero zuva rikanzi rabuda nepasi handidanane nemunhu akakwirana naKalafu Mickey Black ave boyfriend yangu Mickey Black mafollowers anawo kuti hanzizvoni mai maka vakanditorera spraga ndosambodanana spraga kupi ndo zvaakandiudza inini ende nyaya yanogara chitawe maini mawirirano rire watatoya uzomurescuwa ngende ndipe havasati vauya ndipe chenjins havasati vauya malibo ndaiwa ndachida kuti ndikupe ekuzongonoshandisawo kumba mari ndionge hauna mari yakachinja saka chodiko chipo chatingatengi saka handei ndinokupirai pamberi iyi ndiye unopana memu yetransport iyi unozongotengawo chikafu $20 unongotifonera if you need anything notifonera if you need anything sharp zvazvinenge zviri kuratidza kuti Maloti munhu atori right. Vari padhuze naKalafu wacho mubatei bo anogona kutiitira zvimwe muchiti mafanizi. She is not okay. Anga asingafungiri kuti maitiro ake achazobuda out there. Maloti atori munhu bo kudaro. But Kalafu haasi right. Anoda rumamiso. Ndaifunga mauto paye vainyepa ndatozozviona ipapa kanoda kusiwa kachitamba kega kambavha kanoda kudya zvaupfupi nekureba kachisvibisa mazita evamwe kuti kadiwe. Pane vazouyawo vakati nyaya yekuti iwewe naNgende munorarana mumota zviri kufamba sei, hamuna bedroom here? Iyi nyaya hamuna kuiadresa ipo pano. Maloti angoti it is because we travel a lot, so pamwe pacho ka munotongoona kuti aiwa kana zvakuda kuchingoitika ngazvingoitika. Vanhu vanogara vese vane mwana wavo. Public indecency iyi vazvitaurira vega kuti zvinoitika, hapana akamboitirwa achizviona kuti hezvi zvaitwa pamberi pedu. Pamwe pacho unotoona kuti stay in your lane kani usabvunza nyaya dzevanhu, unogona kungopuwa reply inoita kuti upinde mumagumbezi. Change chingokupa izvozere. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to comment, like and share.